kulendi. Zvanzi muchato webere nedhongi muchato here. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Vanoda advocate Nelson Chamisa, show me the signal izve so in the comment section, because zvakuda kuitika ita kuti ahoi izvezvi ndikupakurire ndikutambidzei size yenyu izveso iri kutaurwa. Vakomana vakaanzwa kuti kwakagadzirwa dossier, ivo zvino zvavagadzira dosage. A lot is going on right now. Ndikuzviziva kuti maZimbabweans vari kucomplaina, but chimbomiraika ndimbokuonesai panapa. Tisikuda kupedza nguva yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Ndadzoka ndine nyaya resolution 1 yapasiswa kwamutare iyo kuZANU-PF kanga kuchiitika zvanga zvichiitika ikoko, but resolution 1 yapasiswa. Vanhu vakawanda vari kutaura kuti it's over. Why? Because vanhu vanga vakaisa hope pana VP Chiwenga, vanga vakabhejera bhiza ravo VP Chiwenga, but for now zviri zvekupati tiri kuti it's over. Hatichakwanise kuramba tichikuudzai mamwe mashoko, even kana mukada kutsvaga mamwe anokufadzai ipapo hatichakwanise kupasvika ipapo. Zvatoda vanhu vatori vekuZANU-PF vachoka vototanga kutorizotitsanangurira kuti is there any way out, otherwise hatichatokwana ipapo, because way out yandiri kutoziva ingatokwanisa kutoitika so far inonzi way out yekuti zvinge zvichizoitwa nerufu chete rufu, kufa kwemunhu ndo yandakitoona ingatoshanda kana atotorwaona mwari wake, kwete kuzoti ndati munhu anoda kuzoningina nerufu mangwana munhu anozoningina kamukazonditi uyu pana kambotaura zvekuti rufu. I'm not saying that. I hope kuti maunderstand zvandogedza kutaura. So zvadaro vanhu veZANU-PF vakutoita gear up kuti vanogadzirira resolution 1 yayo kuti vachitono amenda. It's like vananga vakuenda manje kuda unoamenda constitution. That's where they are going, that's where they are heading to. Avachaswera vachinetsana zviya zvekuzonzi idonomiswa yatotadza kumiswa VP Chiwenga havana zvavaita. Even with all the hype, I remember it was yesterday when Mr. Mnangagwa was saying, look, chinhu chachicontrol nesocial media tisitaipindurwa ipapo, especially myself, of course ndangatanyanya kutaura but iwe hazvipindurwa, social media ishandi, but iwe ichazotaura nezvazvo, but muchazoiona zvedu masimba azvo zesocial media izvi. Advocate Nelson Chamisa ndo pavari kupindura. Vari kuti ZANU-PF resolutions bind ZANU-PF and her members, not Zimbabwe and her people. Ndo mashoko ari kutaurwa na Advocate Nelson Chamisa kuti zvezima resolution ekumapati kwavo ndezvekupati hazvina chekuita nenyika yeZimbabwe. Ndo shoko riri kubva kuna Advocate Nelson Chamisa. I know kuti a lot of Zimbabweans were complaining, and a lot of Zimbabweans are still complaining kuti ko imimi murungu mune zvipi zvamatirongera kana kuti mune chamunokwanisa here kunge muchitibatsira nacho, because unongoziva vanhu veZimbabwe vaneta vadi kunyajikiswa nyaya yastereka. Vanongoti aonaika mashoko mambotaura but anosvika pakubhohwa mashoko, anosvika pakusateerereka, makungoti nhasi zviri kuzodai, mangwana kuswera mangwana time zvozodai. So it is well chichi zvinhu zvakasiyana siyana. Now pane maanswers ari kuuya vataura zvinhu zvakawandisa nhasi. I think for the first time in history vachipindurana nemwana wese, cause maZimbabweans vanga vatojaira. Kune vamwe futi vakatotengerwa mafoni kuti vaende vanorakashana nemukomana social media imomo, but mukomana this time haasi kujaidza, ari kubloka the likes of activist, vatingati maactivist akaita sana Cooksman vafana kuuya kumba ndanzi ngapi ndake mukomana chinchi nhasi makuseni atoblokwa na Chamisa on X, cause angane zvinhu zvaangauda kuti angauda unotaura unoziva zvekuti it's like you can't do that, you can't do that. Chero zvinhu zvikanzi zvaita sei aupandukire amai vako kana kuti autuke mai vako nekuti wapuwa rice ku next door mafanizi iwayo. Saka it's like chero zvinhu zvakaoma sei, chero mai vako vakanzi vabvisa hembe yaita sei, basa rako unofana kumhanya uchinovharidzira, even pachaunga ipapo uchinokavhiridza, even deep down uchiziva kuti apa vaita ubenzi apa. Even deep down uchero ukazonogara pasi chero nana sekuru chero nedzimwe hama wakuwaonesawo kuti aiwa pakaipa zvakadai. Even kana une dzimwe way dzekuti ungatogara pasi nevamwe uchiexplaina uchitsanangura mamiriro akaita zvinhu, but kwete zosvika pakuti pavanenge vari kupengereka iwe wobva wamhanya uchivaratidza kuti unopenga kuvadarika. Hazvishande zvichidaro. So kune vanhu vese vari kuda kunyatsokunzwisisa kuti saka how is he going to achieve
all those things. Inini hangu I'm afraid pakuti resolution yekupart call yapedza. I don't have, in fact I don't care about whatever zvavanga vachiita kwamutare. I don't care honestly, because kupart kwavo aumbowaudzire vanhu zvekuita kupart kwavo. That's why muri kuona vanhu vese vanga vakuda unonamirana vipi chiwenga vachita iwo varada kubhejerawo rimwe bhiza rinenge riri mupati imomo kuti rinoita nharo, but panga pasiri kusimukika. You get the point? Saka nyaya inini yandiri kuvhundura ndeyekuti kuzono amenda constitution manje ndo ma1 and navo vakuchiita because vatobva neresolution anytime. Ana ziyambe vakutorova logistics dzacho kuti vachitoenda kunoita sei kunochimhanya. This is the situation now. Ndo pachavechi. Now advocate Nelson Chamisa vari kusanganiswa nemwe mibvunzo yakasiyana siyana iri kuoneswa, iri kutaurwa panapa. Because panapa pari kunzi very true, but we are still here 2023, we still have no answer. Takanangepi naye ndo pane posting yavabva vadzoserwa yakanzi there is no 2023 without 2018. We must claim and demand our voice and vote back. Right. Ndo pari kuzopindura zvikanzi this statement is and shall forever be correct. Our answer is in togetherness, not finger pointing. Ndo imwe nyaya iripo vachamisa vari kuti musimbomira kuti ndinongedzerawo vedu wekani kungonditi uyo mukomana yahanzweka mukomana ikakaka ndoponzi vedu weke imbomirei ngatingoita chinhu chedu takataka kubatana. I'm sure nyaya yetogetherness iyo yakaitaka kuvhiringidzika cause mukomana acho akavhiringidzwa nacho ndechekuti iye angati ndabika chingungutengu changu, ndagadzira pati yangu iri strong, ndagadzira chinhu chekuti chinonetsa even kana kuparara kwacho, ndobva auya akarohwa nestrategy yaangasati akambonatsonzwisisa muupenyu hwake kuti yakabva nekupi. Why? Because vakaona weakness, because chinjana chatogara chatotengwa kudhara, because we have people like ana Hwende. Unotoona kuti uyu mutengesi uyu hapana kana chimwe, hapana kana marambiro, face yake uchitongomutarisa so unoti ndatosangana nemutengesi komana face yemutengesi. Because inini for me andikwanise kuti ndikasangana nevanhu vaya ndovadedza kuti ma-opposition members, no, but ndikaona vanhu vakaita sana Amos Chibaya, the likes of ana Gift Ostalos, the likes of ana Fadzai Mahere, the likes of ana Rust Makam, the likes of the list is endless. Ndokwanisa kunoti now ndakutaura nevanhu vemu-opposition political party, not these vamwe vese ava andi muri kuibata nyaya yacho. Saka chinhu chachamisa chakagararirwa pasi kudhara zvikanzi akaisa ma-structures tatotenga vanhu kudhara ivava vachaiswa mumanhiki vese the likes of chinonzani ndo chachiti secretary general, but secretary general wacho wanga warohwawo pasi pemvura. Hameno ndichakaita handover kuna Chabangu here kana kuti zvakafamba sei, takangoona pangonzi parikolewa ma-MP akati vanhu vakatoti mafanizi hatimuzive Chabangu, vanhu vari busy kutorova confusion kuti Chabangu wacho ndiani hatisi kumuziva. Pakutopinda polisi yakutopinda muparliament yakutodhonzera vanhu. I think madays aya muchiri kurangarira zvaiitika kuparliament kwakusingagarike, ende polisi yacho ingasingatarisa kuti uri mukadzi uri murume, but hanzi kuti usurvive in that parliament waifana kuenda uchinokumbira ma-conditions kuna ana Hwende according to honorable Chagwiza. Vakataura kuti waifanira kuenda kuna ana Hwende wononegotiata ikoko chinotaura kuti aiwa inini ndinokwanisa kuzoita se kuzoteerera mutemo yenyu yemunenge muchida. Mutemo yacho inenge iripo ndo yakaita se iyo iyi kwakuchiendwa kwakupedzisira kufinal touch, because so far hapana chavati vaita chekuti mari vakatengwa nayo ichashanda. Now ndo pavakuchienda kunoshandira mari iyo pakunopasisa pakunoamenda the constitution, ndo pakabhadharirwa mari dzinzese ipapa ndokwachaperera chinhu chacho. Ndo zvakakonzeresa marikozi zvese zvose. Chigemu chitsoro chakagarirwa pasi chikatoona kuti tikadai totapedza. Muri kubata nyaya yacho. Saka ndo pari kuzongona Chamisa no zvese izvozvo guys musablame inini please. Musaita zvokuti ndinongedzera kungoti tichiita finger pointing. Let's sit down toonesana takabatana tese tinokwanisa kubudirira nema-answers etinenge tichiita se tichitsvaga. Ndo nyaya iripo. But I understand kuti it's bit too late cause chero tiri kutsvaga ma-answers at 2018 at 2023. What's next? Zvichafamba sei? Muri kumatsvaga how ma-answers acho aya? Is there any way forward yekuti vanhu ndozvavanga vari kuda? Ndo the reason ingauti izvezvi vanhu vateere munhu wese aringobuda kutaura kuti zvoni hande tinoda isu ngatiitei chakati kuti tiite change. This is the situation. Yeah, now there is this guy arikubuda pana pari kuti ko uchaiteiko ako. We all knew this was going to happen
everyone with a same mind knew it. Next parliament, MPs getting heft payments to allow our constitution to be completely disregarded. Ndo pari kupindura kuti fatalism and defeatism are the potent weapons of all oppressors. Nhasi vanhu vanozwa zvinhu vakatika vanozvikirikita zvinhu zvikadetsa komana, right? But there is nothing we can do about it. If they can rig, what can stop them from cancelling 2028 election? Definitely nothing. We are in a fix. It's so sad. So guys, don't give up your power. And I think nasi munhu sanga chipindurwa, but ndechitsvaga anenge aita kakupindurwa rafu. Unfortunately, through Team Chabangu in Parliament, ZANU-PF resolutions are effectively Zimbabwean resolutions. Muchato wedhongi nebere muchato here ndo papindurwa ipapo kuti muchato wedhongi nebere muchato here. And this is statement rinorewa, please help me kuti ndikwanise kunge ndichirinzwisisa raitaka kundivhara, but ndozvinhu zvavari kupindura panapo kuti aiwaka pari kuchata dhongi nebere. Pari kupisa muri yeZimbabwe. I think ngatigumire panapo because zvanenge zvotaurwa nasina Chamisa zvakawandisa. Ndamunotora udzika nazvo ndichitarisa kuti ari kuti chii zvimwe, but no, for now let's wait here tozoonesana kuti chichiri kuitika. But zvakawanda zvereloading, a lot is going on. Ndicharamba ndingokupomba ine ma-updates, handisi kutomboita zvekutamba. Ini munozviziva kuti ndiri chibhorani chenews, ndinodhaya, handisi kuita zvemafunnies. But before I disappear, before I go, ndisati ndati good night kune vamwe boys munogona kusazosangana nene pane mamwe mavideos ari kutera or whatever. I would like to let you know, to those who are in South Africa, munhu wese anda kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana study permit, pane company inonzi Education Research. Number ndatoisa pa screen up, but taurai navo, contact them on their numbers that are showing on the screen. You know, I don't have time izvinhu zvakawanda. If you are not business minded in the side, apart from business minded, anozoti ndaneta nekubhadhara mari yangu kupuwa salary chipindira mune mabhengi evamwe vanhu because handina work permit, ndingori nepassport chete. Iyoyo wakapindisa paboda, iyoyo yaunodhindisa madays nayo, iyoyo yaunopinda nayo mupep store uchitenga zvinhu, iyoyo yaunopinda uchitenga mafoni mugame nayo, iyoyo ndo iri kudiwa.